Hi guys, welcome to our channel T-Faz TV. We are back again with the latest gossip. Nyaya dziri kupisa dziri kutenderera pasocial media. Tariro Chelsea and Quinta Telicious vauya nema-V11 ekuti Holly10 akamitisa Anthony mwana ne4 month mushure mekunge Holly10 akabisira Kim mari akaenda kunorora. Saka nemunongoziva mega vazukuru vambuya naenda vanotaura zvinhu zvakawanda zvakasiyana siyana. Aripo mumwe munhu auya akanyora kuti saka nyaya dzekuramba maproject ake haana kudzitangira pana Winky D. Mujaya zvino akuramba ka 4 month project kake. Mumwe munhu adedzera kudaro, mumwe munhu ati I guess kana usina kupikwa hauna haupisi. Mumwe munhu akauya akati so she was waiting for this moment, she would have solved this in private. It's sad some people don't wanna see other people happy. Saka vamwe vanhu vadedzera kuti aiwa naye kari kurwadziwa because akamitiswa kwami muri kuti kudii. Vamwe vanhu vadedzera kuti chimwana chacho chakafanana na Holly10 apa zvidi Tinashe Mugabe. Mumwe munhu akauya akati anodiwa ndiye akarorwa, usaite drama baby, it's okay, uchawana wako. Of which tariro wacho tariro Chelsea wacho yangaripo pa comment section arwadzwa nezvazvitaurwa nevanhu, akapindira akati iye I stand with my truth, zvimwe zvese ndezvenyu izvi, ini ndoziva kuti mwana uyu ndiwa Holly10. Mumwe munhu akati don't give birth for men that don't like you, it's really that simple. Muchishona tiri kuti dananai nekumitiswa nevanhu vanokufarirai. Mumwe munhu akati kana aine mwana ane 4 months, she knowingly got pregnant for a guy who was in a serious relationship. Yaitwa published on all social platforms. Sometimes vakadzi tinozvisikira moto muziso. Mumwe munhu akati marriage sealed already, stop with the drama. Mumwe munhu akati saka pese apa maiti ijaya here, dzine mwana apa chigubhu dzine mwana futi, at least ratanga riri 1-1. Hatizivi kuti 1-1 ndei, kuti Kim naye ane mwana here kana takazvitakura, we don't know. Mumwe munhu akati this proved kuti uyu iside chick, mombe dzakaenda kublues kare. Mumwe munhu akati kungorora marriage problems dzatotanga. Mumwe munhu akati taking your issues to the media won't solve anything. Unotiwanisa nyaya, the next thing takukuseka. I wish you have stayed in height hako. Mumwe munhu akati why now though. Mumwe munhu akati Chelsea is actually beautiful than that Lobola girl, she carried his baby for 9 good months and someone doesn't seem to appreciate that. Mumwe munhu akati hazvisi zvitsva izvi, let people be. Haasi wekutanga Holly10 kumitisa achiramba mwana. Mumwe munhu akati less than 24 hours later zvatotanga, anyway chengeta mwana iwe mazitama. Mumwe munhu akati chimwana chacho achitombode Tinashe Mugabe ichi chakafanana nababa vacho, zvimatama izvo jealous down. Mumwe munhu akauya akati saka maitomuti mujaya iye akatodya bota kare. Mumwe munhu akati wakaona nyaya yazopindirwa naTatelicious unenge wamama, zibaba harina hana zvaro iro. Jealous down vari kureva Quinta Telicious because ndiye amhanyisa nyaya dzese idzi, akafukunyura zvinhu zvakawanda zvakasiyana siyana about mwana nemusikana Holly10 akamitisa. So guys, I don't know kuti munoti kudii. Please comment down below mutiudzawo kuti what are you saying nenyaya iyi, because musikana uyu surfaced mushure mekunge akuziva kuti Holly10 akanobisira Kim mari. Saka musikana uyu anonzi Tariro Chelsea ari kurwadziwawo naiye, of which pamwe maybe anga achifungira kuti Holly10 achauya kuzomurora sezvo akamumitisa. Vamwe vanhu vadedzera kuti aidyirwa musaga. Vamwe vanhu vadedzera kuti seiwo wakabvuma kumitiswa nemunhu waiziva kuti anodanana nerimwe bhebhe rinotozikanwa nevanhu vese. Saka I don't know guys kuti munoti kudii, of which Holly10 akaenda kunorora, vanhu vakafara in less than
1 hour kana kuti in less than 1 day hondo yatanga. Vamwe vanodisa kuti drama after drama. So guys, I don't know. Thank you so much. Don't forget to subscribe to our channel. I'm out.